Guys, for the people. Takagara zviri pasi pemuti tichitozvitandarira tichirya makeke taisai pandari izvozvi. Mukomana wabasa wadhakwa ndobva avata. Saka vanhu vatanga kudanidzirwa vamanya vamwe vadzika kumatoro uko kuzasi uko. Ini ndiri kuti ndiri kufamba ndokubva ndaona chii handichadzioni dzadziri ipapa asi ndiona ndove iyi. Handichazivi ini dzadziri apa. Dzauya nekuno uku nembudzi. Mbudzi madziona here? Saka zvakwira kumusoro uko kune ndove nyoro iyi. Apa indatokwira apa ndichiti rega ndiwe nekuno uku ndisapira pajogoto. Handioni manje kuti dzaenda nepi. Tarisai nekoko kuti hakuna here. Kuna handioni chinhu. Dzomwa mvura kupi? Ha? Kuti dzingaenda kumusoro uku? Ndikuti kuno uku dzingauya here apa? Kondove yandiri kuona nyoro iyi. Zvikutera mombe. Iyi 3 dziri kuno mbudzi. Mukomana basa racha. Hakuna cha. Ndangoona dziri paruwareni saka ndimbozivi. Apa pwa dzangu handisii. Ndosaka ndanzvengwa nemombe. Ndanchivhuna pwa mombe bvadzanzvenga. Wandepi? For the people. Kudai pandatsota mandiri titanhayo pwa. Ndo pandanzvengwa nemombe handitozivi. Zvindiri kuti kugoma. Mbudzi ndo dzatawana mombe hatidzioni. Saka todzaka takadai tuina todzira kudzadzirawo. Dai ndichivhudza ndokuvaka chinhu chandichadzoka nacho kumba nhasi ipwa yemuri kuona iyo. Iyo iyi ndangoichiva ndikati iri zipwa tose mazipwa ari kuno vanhu vamwari. Ipwa iyi ita senzimbe. Ndo yandanzvengezwa nayo nemombe iyi. Saka izvozvi 2 mombe 2 kwete dzakawanda 2 ndanzvengwa nadzo mugomo. Saka tinodaona dzadzika zasi. Mugomo rikatomunda. Ndalaki kuti ndiri muyenzi chete. Dai ndiri muyenzi nhasi paitupa munhu. Rowa. Ndi mombe dzangu. Taita mbiri. Saka kuda dzadzira dzakadai nakokoko. Ipa apa ndo kana tozagwirira. Dzakata sepi. Nedzo mbudzi dzacho chaona dzoenda nepi? Mbudzi pamwe dzatodzakira zvomunda. Handitoda nana baba ameno kuti chadzokera. Nditoda vana baba naikira. Babana. Uku babana nanoshi adzaka zasi uko kumatoro. Kuna vadumbi vacho vanogara pano. Kuteka bonzi kana vanzvenga nemombe kubva zasi. Kusvika dzasvika kuno. Taveemone guys ndipendara. Zvakaita unepwa chete. Ipwa chete idzi. Dzose dzamuona dzakamira idzo kusvika mberi ukoko ipwa chete idzi. Imomo ndo mandanzvengerwa imomo. Asi mbudzi hadziryi pwa ndicho. Ibhinzi. Kodzachirwa nemombe ibhinzi nyemba dziri. Guys, vanhu mama wakambeta masaga nemasaga ebhinzi negore nenyemba. Gore rinomuzita. Munazo ko mufushwa muna here nyemba maimbofusha sterekwani. Ko chiri mu chidzireni. Wadzare guys, munoona kwakasi kuti muti togoko ndo kwarashikira mombe kumhiri uku kure. Kusvika mombe dzadzokadzeka kumba guys, for the people. Kusvika inanguwo zvangu svari ndatiziwa nemombe.
ndiri vadumba handei vane varipisa kaivawo vachingoimba mombe dzarasvika dzose havasitombozviziva kuti chii chikuitika muupenyu izvo vanotori kunyika yavo vega ndongo vari muclub vanotori kundari mumusoro mavo vari kutoona vanhu handiredzi vari kutoridza ngoma paiki romazvo asi dai mombe dzidzadzika nekuna ndai dzapinda mumunda tuzi aenda kumusoro uko chete saka idzo dzimwe dzadzipambere chicho icho aizoziva dzandirashe ndidzoka itu here ya bhokosadza asingagoni kuti dziti dzikauya kuno dzosvikipa munda sedzine tsika tozopinda nepapi papa dziri kutofamba dzitandovezi dziri kudya pai ituzve haisi wani itu dziri kutsvaga dzimwe hamodziziva mombe dzenyu saka zviyo zvamunofarira guys for the people izvi tasvika mumunda mune zviyo dai vaiziva kuti vana mai ava tarira muone masakirwandwa zviyo kuno ndosaka zviyo zvavo zvichizoita kudzokorora hamudzokorori kana unosvika minute 10 tarira muone zviyo zvega izvi line to line ende zviyo vanozvikoshesa kwetembijani kuno uku inhaya kuti vanobika doro rezviyo ndo zvavanonyanya kurimira zviyo saka unoona kuti uklini hamuna kana bundo ona uklini hwezviyo hamuna kana chaunoona ungatoona bundo mumabago kudzokorera zviyoko line to line rakachena kuti mpembe zviyo izvi zvamunochemera zviya kuti sadza rezviyo pakaita madhireni mangani zviyo uno tiri muzviyo zvachakaita girini kozoita bhechi reizvo asi zvakatotanga kutochekwa ndena kuchekandona baba pavadive kuti zvisariri right ababa vane zimba wakomana amupedza dhireni vari ndo zvava ready to be harvested ndo izvi zvamuri kuona zvakaharvestiwa izvi apa vakatocheka apa saka ready kuti hadziwanikwe here kuzodzokera kumba kwadzo right izvi ndizvo zviyo zvaekeresi saka vari kuda samaplastic aya mableke munoto anotoshanda kuno kwanizvi iwa mapolithini paper avari kuisira zviyo zvavari kucheka wese apa zviyo izvi zvodai zvofanira kuoma kana zvaoma zvozopurwa zvapurwa zvozvo aitori purosesi yezviyo ndosaka mwana zvinji 3 izvi zvakuchekwa izvi zvose kusvika kuidhireni kusvika zasuko kotangira mabago akarebo zviyo chete vanhu vane stress dzemombe dzaonekera amabago kumabago dzimwe pwa dziri kuzasuko enda kutongotaura ndega guys noshendani munoona gomo riri kokoko munda uri kubuda nekokoko gomo rekwatsvatsvaro ndokwaari kutsvaka mbudzi dzarashika tsanzi dzine mabhera kuda dzadzokera kumusha kwadzo kwadzakatengwa tikagoti kudi wati mvene papapo nhasi vanhu vanozvimba makumbo nekutsvaga andanyara ndodzokera kumba mombe tadziwana apa panongorimwa zvapo pane nharasi apa chapi apa ava kutobudisa zvakaita zikaiti zvipfundo izvi jesus kuti akuzadza vana kudaro asi shiri hadzisi kunetsazve
Todi. Andodi. Jesus. Taremone dzinde rimwe chete guys. Zvivanhu zvakaita izvi. Apa ndaizvisora kapanaka zvokai. Ndichiti kozvibagwe izvi ndaimukati mabarwe. Kana zvirembi zvakaita sekuti mabarwe izvi. Ndakambouya last time January. Baba akadzokorora. Guys, one omunda baba vangu. Munodzokororwa kuti asekuti munezwa kobhura minda. Ini ndikazotamburi hope ndinozoita sezvizvi. Hauoni bundo kusakura hand to hand chako kwete chi. Anodzokorora baba ndosaka pangu zvichizoitawo. Iri ndodivise re. Bise. Iri ndobise. Bise arisoro tikata munyuma dziti. Tare guys. Bunde riri wona. I'm so happy. Nadai ndomungakauya. Ngachafara achiona mapfunde awo guys. What's up with guys? Ndinofara guys. Mapfunde akaita guys for the people. Ndiri kumbodada ndiri kuno kwagutu kupanda vanhu.